ZANU-PF panguva inoyi aiwa irikuita kuvirima nemoto. Vamba tiona kuti zvakuitika mu the ruling party taunyatso kuona kuti vanhu vanenge vangonyarara zvavo kana vachingonoenda kunogudza ruzhinji vachingonoti 2030 kana kunoti idp. Panapa taunyatso kuona kuti vanhu vakajamuka. Yesterday vanhu they've demonstrated, tiona vana ziyambi vachitandanisiwa. Sanapera mashoko ataona kuti panguva inoyi vakomana vauya neimwe nyaya yataona kuti vauda kupomedzera vakomana ma-war veterans kuti vakwanise kuvafire from the ruling party ZANU-PF. Kuti subscribe or like on the bell icon. Tichanga pena pa BBC Zimbabwe vanotanga kuposta this picture ramuri kuona rakanzi ZANU-PF is burning. Munoenda pazasi temperatures at boiling point. Minister of Justice who lost 2 primary elections in ZANU-PF, Ziyambi, together with Mary Muliswa, organized people in Marsh West to fire Comrade Geza from ZANU-PF. They are now pushing for his arrest, accusing him of killing somebody at his home. Taona kuti panapa vakaona kuti the plan yekudzinga mubato aiwa inenge iri kuramba noda kuti hapana proper procedures akatekwa in place kuti agolead to his suspension from the ruling party ZANU-PF. Now panapa vakomana ve-BBC Zimbabwe vanofambira navo vari kuda kutora mashoko achiti aiwa ava kuda kuarrestiwa achiaccuswa nawe kuti akauraya somebody pamba pake. Vatakuona kuti panguva inoyi vaona kuti aiwa kumufaya aiwa kuwesta nguva and people vari kunyaramba vachiresista his firing or suspension from the ruling party. Now they are pushing for his arrest vachiti aiwa ngachichingomusungisai agare avharirwa. Mashoko atikuona panguva inoyi munyika yeZimbabwe tikuona kuti vakomana aiwa veterans vari kushaya freedom to express themselves, vari kushayiwa freedom yavanyatso kuona kuti they fought for this independence, but panguva inoyi aiwa vari kutandanisiwa. Panguva inoyi vari kubatwa nekuseri kweruoko. Ngotidze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi, tichiona kuti aiwa the ruling party pachavo voga kusina kuti kune vanhu vabva kuopposition vagara vakaidhisitwa kudhara, but the ruling party ndo muri kuita this chaos. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi pena comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.